Japraiser opomerwa mhosva yekubanziyo. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaika vhidhiyo rino. Muimbi ane mukurumbira Japraiser anonzi akakumbira ruregerero kune mumwe muimbi anonzi Kurai Makore mushure mekunge kambo kake kanonzi Moto kashoropodzwa zvikuru mushure mekufanana nekambo kaMakore kanonzi Kanyarugwe ka2022. Zviri kunzi Japraiser akakopera kambo aka. Nyaya iyi yakazonyanya kunetsa apo activist Dr. Blessing Ivan Vava aposta nekutaura nezvekufananidza uku zvikaita kuti vanhu vati Japraiser akaba. Kunyange hazvo Japraiser achiti anga asingazive kuti bhiti iri rakashandiswa pakambo aka rakatoshandiswa kare. Muimbi wechimurenga ane mukurumbira vaThomas Mapfumo ndivo vakazopindira kuti vayananise vachitsinhira kuti Japraiser zvechokwadi akakumbira ruregerero uye agadzirisa nyaya iyi. VaMapfumo tinovatenda nekudzimura moto uyu. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu panyaya iyi.